Yes. Bata makadaro. 24 minutes past 10. National FM Radio. Nichemere wakanyemba ponzo pabotsika na Bhozhongora. Ngati machirongwa Bhozhongora segment. Baba Isabel pane chimwe chiri kupisere chingasvika kumuri yeZimbabwe. Icho kwadi muri yeZimbabwe rigandi mandare mandire mukati mekutsudzura mukati mekupfapfadza ndiri mukati mekureketa muri yeZimbabwe ndapindira mukati menzvimbo inoshevedzera kuti paka 07 Bhowera. Chekubhowera chiri kuti kudini? Yekubhowera muri yeZimbabwe kune nyaya iripo yakamira ukanasika kanganisi kuti patoitwa postmortem pautomboona kuti zvinhu zvakamira sei. Asi nyaya iripo ndeyekuti muri yeZimbabwe zvakaitika ndezvekuti izvo kune mumwe munhu akafa wechikadzi kutaura kune kwatiri kuita akafa nenzira yekurumwa nejongwe. Afa nejongwe kudaro vanhu ava vaigarisana mukoma nemunin'ina. Saka chakaitika ndechekuti kune machongwe airovana ehukumbiri. Asi jongwe airovana ijongwe remukoma nejongwe remunin'ina. Vana nyamunhu. Right. Vane dzimba dzakasiyana muno mwari kwake. Okay. So jongwe rekuma kwemukoma ndio rakabva kumba kwemukoma rikaenda kumba kwemunin'ina. Right. Ndio kutaka kurwisana majongwe aya ari panze. Achirwisana kudaro mukadzi wemunin'ina kumba kukaenda majongwe aya achirovana. Paakabuda panze akabuda kwete nekuda kudzura kurova machongwe atasarovana. Achitofamba semunhu ari kubuda pamba pake machongwe achiroverana pamba. Ndobva chaka kufamba. Jongwe rimwe rinova ndora mukoma rakabva kumba kwamukoma ndobva rajambira mukadzi uyu ndokubva ramumara ndobva ramujonyora pagumbo pamupimbira. Kusvika kunosvika kumanheru gumbo ranga rakutanga kuzvimba gumbo ranga rakutanga kusviba. Kusvika muviri wakutosviba 3 days time mukadzi achibva atofa. But mukadzi uyu achirwara aendeswa kuhospital. Muridzi wajongwe achibvadzi hei unezvokuita jongwe mungaita sei. Mukadzi wemuridzi wajongwe achibva achiteedzera kuti huku yangu yaurawi. Vanhu vakuta mutauro huku yangu yaurawi. No pane mashoko aibuda kutaura kune kwatiri kuita mukadzi uyu achibva afa. Afa kudaro vanhu vari parufu vanhu vaitaura zviri kuitika. Vanhu vantu vane jongwe iri vanhu vanga kutera zvitoti pana kutika noise kusanganisira hama dzemukadzi akafa. Murume anova ndiye ane jongwe iri achibva aenda kwasabhuku kuti asabhuku zvandiri kuti vane vanhu panapa vanhu vada kutondirwisa nenyaya yejongwe kuti jongwe rakaruma munhu anova ndiyakazvida sei akazofa. Sabhuku vakati aina ndikwanisi iyi chandingaziva nokuti upindire panyaya iyi kana ine kurwisana nokupomerana enda kumapurisa. Nezuro ndakasiya mhuri yeZimbabwe nyaya yako ine kumapurisa ndisingazivi kuti mukomana uyu akazoya here nemapurisa kana pane zvakazoitika kumberi tinokuudzai zvakamira sei tichiudza kuti mukadzi akazovigwa here onde zvakabuda paari zvinoti kudii. Asi nyaya pano zvino inoti mukadzi akafa mushure me3 days mushure mekumaro nokurumwa nejongwe. Pacho pakarumwa ipapo pakatanga kusviba gumbo rikatanga kuzvimba kusvikira muviri wake wese watozokanganisika. Asi mudzimai uyu akaenda kuchipatara. Ndoko akanofira. Yes please. Hey! Saka chikonzero chakauraya mudzimai uyu ndechekuti akarumwa nejongwe. Ndizvo zviri kuona vanhu. Asi dzimari dzenguva munhu anogona kuti aitwa kudaro anga nomwe urwere wotangira pakuti sezvo ajonyorwa nejongwe ipapo paronda ipapo potanga zvimwe. Asi chokwadi chiripo ndechekuti paakatika izvozvo ndo pakatangira nyaya yese. Izvezvi kutaura kuno kuvanhu mai guru vanovaka mudzimai wamukoma. Uku kwakabva jongwe ikanojodora kana kuti kuruma mainini. Vari kuramba kuti jongwe iri urayiwa. Vana muri jongwe ari urayiwa. Rinogourayiwa. Ya kwakaipa. Rekai katinzwe kuti dare rinoti kudini Zimbabwe. Manzwa chiri kubvaka ku 07 Bhowera nenguva dza 10:30 muchabva zviri kuitika ngati nakunja kwadziko raZimbabwe kubudikiza kana mfeso muntundu watonga pabodzi kana Nambia. 2 minutes to go. Rekai tingonzwa kuti Zimbabwe inoti kudini 0773238096 0773238096 munotumira ka WhatsApp message ipapo kana text message panyaya dzese dziri kubhozhongorwa na Baba Isabel. Dai Zimbabwe ine vakuwasha vane moyo wakadai nanatezvara vakaita seavo vanatezvara avo. Ndinovapa sando dzavo ndinonzi Zenzo ndiri kuno kokoblawayo. Wow, kuri sekokoblawayo ka mano Zenzo. Keibina Bhozho iro ranga risiri jongwe iro. Mukoma uyo akaromba ndinonzi Prosper ndiri muno hanzi Prosper pa DB. Okay, ndi Prosper pa DB. Ranga risiri jongwe iro. Mukoma vaka
varomba munofunga kuti ranga risiri Jongwe 0773238096 0773238096 Kanyemba mukuwasha akagona kunoudza vana tsano hanzi mukadzi akabhaiza right ndimutsioka vanoti baba Junior Muridzi Fidios Chigwedeza Israel Tembo Tinashe Gotora Shekman Matono Nobel Chabeta Regai Samuel Gwaya Victor Katiyo Elias Armando Jonathan Mativenga Gift Chirukira Rufaro Kamanura nevese vakachibata chimuti ndinonzi Alfred Mafrado madekufamba representing Gweru right kuliseko kugweru nasi ndio zauti chimuti makachibata kuti Zimbabwe tinotenda tiri kudzoka tichiendera mberi nacho chirongwa chenyu Bhozhongora segment mushure mekunzwa kazviri kuitika munyika nekunze kubudikidza kane nhau muntundu watonga pabodzi kana Nambia chifukwa chakuti nthawe zatu pa ZBC National FM radio zafika izo pana 10:30